Kulian TV. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare. It's another day, another we. Nasi paita nyaya line up yavatengesi. Munhu wese akadya mari yeZANU-PF, munhu wese akadya mari yekwana president Emmerson Mnangagwa. Yanguva yekuti muishandire vakomana. Because zvinhu zvakuitika izvezvo ukasaishandira anything can happen kwauri. Bvunza vanga varimo mu political party yavo, bvunza vanga varimo, vanga vari ma ministers, bvunza vanga vari pane ma positions ese vanga vakaiswa. Vamwe vakangwerekana vatongobviswa vasingazvizive kuti zviri kufamba sei. Vese vasina kuimba 2030 vakangwerekana vapamhanya. Right now Sengezo Tshabangu ari kurwa necancer, but ari pakati pekurwa necancer izvo zvakumuforsa futi kuti abude achiindosa this 2030 agenda. Ari kutanga kutoimba nezvayo. Zvinhu zvekuti kune mamwe ma-opposition, ma-bogus, so-called opposition leaders vangorambo vangori mbako vachinyebedzera kunge vachiramba vachingori ma-opposition, vachiramba vari ma-opposition vari mumaparliament imomo. But chokwadi chingoripo ndechekuti zvakatongovharana. Iwo ungamboona munhu akaita sahwende utotoona opposition. Iwo ukatarisa face yahwende ungatotita zvemunhu ari pa-opposition pepe. No. There's no such a thing. Avishanda zvichadaro. But panapa Tshabangu ari kubuda ari kuti zvoni, as long as the 2030 agenda is people-centered and for the good of the nation of Zimbabwe, we in opposition will support it in quizzical terms that must be clear to all. Ndo mashoko ari kubva kuna Sengezo Tshabangu ari kusimbisa the 2030 agenda. It's now happening. But you know one thing that I know, and if you pana munhu wanakambobuda achiti ari kuvhotera Tshabangu, unongoti uri kuvhotera ni baba. Munhu wekutoti akatotaimira kuti vamwe vapedza kuvhoterwa bva tichande tinovabvisa tinovaitira utsinye. I don't think kuti kune munhu akakwana anokwanisa kusumuka achiti ndiri kuvhotera Tshabangu. Andifunga kuti pane munhu ane dzinoshanda anotaura kuti ari kuwirirana ne-anything chinenge chichitaurwa ne-this Tshabangu guy. But chekuita hapana. Because vamwe vakatotaura kuti isusu nguva ichasvike kuti tichataura kuti Tshabangu wacho akagadzirwa sei, Tshabangu wacho akazobva nekupi, Tshabangu wacho akasiiwa achimera muswe, achimera mapapiro nani. Ichasvika nguva iyoyo vakatotaura vakati one day is one day ticha-explaina, tichataura nezvazvo kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo ipapo pamusoro paTshabangu. But without wasting much of your time, ndikuona vana veZimbabwe vari kuipindira, vari kupopota nehasha chaidzo. Unoziva kuti kana uri kuda kungotamba uchingorwadzisa vanhu vemuZimbabwe, buda uchisimbisa 2030 izvezvo. Kana uda kungoita enemy yevanhu like zvakaitika kuna Temba Muliswa, wokuti akangwerekana atobuda kutanga kutotaura kuti right, vanhu vese vari kuopoza 2030 akangonanga akati uzhu ndi-vice president. But iye ane nyaya dzake ari kutaura kuti corruption what because team iri kusimbisa 2030 ndo team yacho iri kunzi vari pamberi in terms of corruption. Saka paakangoona kungoti VP wenga vari kuda kurwisa 2030 nekuexpose corruption, ndobva atanga kuti right, ivo vakaitawo zvakadai, ivo vakazodai so from nowhere, ende vanhu havana kufara nezvinhu zvaakaita izvozvo. Anozotanga kubuda vakusimbisa kuti aiwa social media ivote, social media idai so. But iye wacho ari kubuda achipikisana nevanhu, achirwisana nevanhu on social media. You know, zvimwe zvinhu hazvinyatso make sense so kana zvinhu zvichitaurika, but ndo zvavari vanhu vacho. Now vanhu vari kurwisana naTshabangu vari kuti, and as an opposition you subscribe to that to the nation that no one is better placed to save the people of Zimbabwe except Mnangagwa. You are saying you rather agree to the amendment of the constitution to increase the term of Saint Mnangagwa because there is no one like him. Imagine uri munhu wako opposition wakutobvuma kutoti there is hakuna munhu ari better than opponent yako. Dzinenge dzinyatsoshanda chazvo kana kuti dzinonzi munhu makagadzira opposition. No, ndosaka vanhu vachinzi maimposter unongomuka vakutongohakira chinhu chatopa padenga kuti no isusu tinodai because pese panonzi pari kugadzirirwa chinhu pari kugarwa pasi chaizvo pachirongwa zvinhu especially zvemapolitical parties. Aungomuke from nowhere wakutotaura kuti isusu mangirini edu isusu tiri kuda kuti tikapinda tichazosapota president aripo, hakuna anokuteera political party yo kana hembe wanje hapana anoipfeka. Inoziva kuti izvezvi kana achida, ndakatombochallenge vanhu ndikati Tshabangu kana achida ngaaprinte ma-t-shirt ofamba achipawo mahara, kwete aikutengeswa ungoti ndiri kufamba achikupai mahara, uone kuti pane munhu here anofamba akaipfeka t-shirt iyo. Hakuna kana one anomboipfeka. Because it doesn't make sense kuti unobuda uchiti uri kusimbisa munhu wacho wamuri kuti iwewe ndiye wamuri kuda kutorwisa kuti abve, ndiye muda kupikisa muchiti ma policies ake haite.
ndiyo munhu unobuda uchingoti takungosimbisa zvaari kuda zvacho izvozvo. Saka unongochiri opposition pachi. Hakuna opposition yakadaro. There's no opposition yakadaro. Right. Umwari kuti this is where the lines shall be drawn. The Hansard will tell us who voted what. Soon we will find out the real revolutionaries. Ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwa. Vamwe vari kuti aiwa Kenza chakusakadza. And exactly which opposition do you represent? Ndo mamwe mashoko anenge ari kuda kubvunzwa. Unorepresenta ipi? Of course anayo yaari kurepresenta iyo yaari kuleader ana Wente nevanhu vese vari muparliament vese vaya ana Maureen Kademaunga timu racho rakawandisa vese ana Joanna Mamombe list racho rakakurisa. Inini it's like ndiri munhu wekuti handinyanyosekerera zvinhu zvisina nebasa resindiwe vese ana Richard Tsvangirai vese vana vatsvangirai vave vari kuleadwa naChabangu. Ndo hapana for them to remain kwavari ikokoko vakatoenda kunowirirana nema-terms and conditions anga aripo because vanhu vakuti vakapinzwa muzvinhu zvakarongwa. But at the end of the day mistake hombe yakanyatsoitika ndeyekuti pakanga pasina munhu anga ane capital yekuti arane kuita MP. In fact panga pasina munhu anga apuwa capital yekuti anopinda kunoitirana zvo MP. Takatozonzwa ranzi kune vamwe ma-MP vakatofandwa neZANU-PF yacho already. Uri MP uchogara upuwa mari kudhara. Saka kuti chinhu chakagara chatorwa kare. Because tikada kutaza munhu akaita saWende achitaura kuti hanzi unotoshandisa mari iri more than 50,000 kukambena kuita MP. Wende ukamutarisa face yake 50,000 US anoiona kupi? Hai mingataura nechokwadi ungairiska 50,000 kokadyiwa. It's better kaungotanga life yako. 50,000 is a lot of money now. Ukatarisa Wende uya nekudzungaira kwakaita kwake anga raise 50,000 uya otoiti aroda kunoiisa. Iwe tarisa vanhu vanonyazonzwisisa kuti zvinhu zvinonodyiwa. Inotaza vanhu vakaita sana Dhagi haana tombobvira aisa ma-MP yacho because akatozva zvinonetsa kuti ndizoreiza mari yakadai. Aiwa mari yakawanda. Saka vanhu pavakazonzwa kuti pakurikolewa vanhu kwaita ma-conditions arugo munhu akaweka vamwe vakati takatora maloni vamwe vakati takatengesa dzimba vamwe vakati ma-projects imari dzatinotasisa ma-businesses dzingabva dzatonyura just like that. Vakataiwa kwete rekedza tidzokere tinongonosaina zviripo kuti timbokwanisa kurikavha kudzosa mari dzedu. The next thing wautopinda mukuti ungonzi aiwa tiri kungodzosa mari dzako in the process yekufunga kuti uda kudzosa mari dzako dzacho idzodzo wakutongonosanganiswa nezvimwe zvinhu zvakarongwa kuti saka tichazokupai mota pamberi apa bhatakomana apa toda kuti timbodai so. Chakuita kuti anaChabangu vabudikire izvezvi so. Let's be very honest guys. Inyaya yekuti chinhu chiya chatsvuka chikakwata chata ready chaibva chinhu ichi. Vakuda kuchienda kunoamenda constitution ndizo vakuda kuti tiri kuda kusapota chinji. Ndozi ndaikuudza ipepe nchiti hakuna opposition inombofaika kumirira muparliament. Munhu angagwa achatonga kusvika 2030 yacho iyoyo. As long as mune opposition muri kutemba kuti vanhu vari muparliament ndo vachakuda kusvika vachikumirira kuti vanosvika vachinobloka this constitution amendment. There is no such a thing. Vanongosvika vachingonopinda automatic win i. It's like pepe vanhu vaiti aiwa akajoina 2/3 majority iwe akatotora parliament yacho yese ndeyavo. Hakuna munhu ari muparliament izveso asingasapote ZANU-PF azviite. Vese vanhu vari muparliament vaiva ndeve ZANU-PF ma-MP vaive. Chero makazviramba makaita sei ndo zvitoripo iyo proof yakubudiswa naChabangu wakuti komana zvakutoitika apa ndezvokuti takungosimbisa ningini yacho iripo as long as zvichingori pakuningina zviri people send that iwe vanhu vapi kwavari kusimbisa 2030 vamunozive. Takazvitarisa zvese zvimagathering zvavaienda zvimaconference vachitenderera Zimbabwe yese vari kutanga kuti maprovinces ese hakuvhoti kweka kumagatherings kwekwe kuti ngarikitaure zvokuti because hapana munhu anokwanisa kusumuka kana chigrupu chinokwanisa kusumuka chiti hatisi kuda zvinhu zviri kuitika izvozvo. Munhu tanga kunzi mapanduka makutodzingwa mupati takukudzinga mupati but kana zviri zvefair chaizvo vaifanira kuita kama ballot papers vovhota kuti right vanhu varoda 2030 kuno kuprovince inei kuti tinoona vakadai so vakavhota ma-registered voters. Saka uyai kuno kuti taurirani kuti vanhu vari kuda kuti uyasvike 2030 ndevapi vari kuti no to 2030 ndevapi hazvina kumboitika. Vakangobuda vachingoimbisana masong 2030 chichi zvavaita zvezve. Ungatadza kudaira uri pamusangano iyo nenzara iri muZimbabwe cause kusapota ZANU-PF is the new hustle patown izvezvi yekutoti kunotori nevamwe vanhu vokuti vachitotraya kutotsvaga mamwe maskills. Ukaona varume vakuru vakaita sauya ananzana ana Towers vakuzora hupfu vachiimba kuzora huchi hanziri kuti uyu huchi unofungidzira kuti zviri zvishoma izvozvo because vanhu vekuti kune vamwe varume vari wiki vekuti even kuti anzi kuti ngatiti kuti aroda kutsvaga mari anoitsvaga sei anoitsvaga kupi. Variko varume vari wiki zvokuti anokuronga achitochengetwa chero nemukadzi variko varume vakadaro. Saka hasoro anokwanisa kuita nderipi iye achitombochengetwa nemukadzi akazonzwa kuti kune vanhu vari kungwavha vari kuhasela the next thing akutondoona kuti aiwa mira ndiende ndinotsvaga ningirikinu.
mina nene ndinotsvaka dzveno ndo chaizvo zviriko. Anyway, vanhu vacho vakakura ndiri kuona mwari kuti you can support it you want, but ultimately the constitution says otherwise and a referendum would say the same. This dishonest of saying us in the opposition must be clear to all that you are simply opposition for ED, like any other wing for ED. I think this is the good statement. Opposition for ED. Since tine apostle for ED, pastors for ED, teachers for ED, opposition for ED, MPs for ED. That way is no kwanisa kushanda. Tinenge tatokwanisa kuningana. I think from today ngatingovadedza kuti opposition for ED, because ndo zvavari kuda, ndo zvavari kurepresenta chaizvo. Kwaona munhu wese akasara muparliament mana asi munhu weopposition chero ungaita nharo ndoziva kuti vamwe munoboikana nazvo because unenge mune marelatives enyu vari muparliament, une hama dzako. Yes, kana hama yako iri muparliament mutengesi uziva kuti unenge une kana ani wako imo akasara ari muparliament iye ari kudya neZANU-PF. Munhu iye ngaasauya achimbokunyeberai kuti aiwa isusu tiri kuzoita opposition, muri kuopoza chii? Makapedzisira kusumuka muchiopoza chii muparliament macho? Hapana. Tunharo turimo because pane tumwe tunhu twavakadzidza tunenge turi mu-DNA yekuti uri mu-opposition, so tungoripo 1 or 2 tumwe effect vanotopiwa script kuti kaurati omana tichada kuita zvakadai, but iwo newo munozosumuka muchipikisa muchidai. That's all. Iwe opposition ipi kwe kuti vanoenda kuparliament vari kuenda kuchitaura kuti isusu varume tiri kuzosukura tikurarira kumabhawa, totozobva kubhawa kuma3 totaimira vakadzi varara, tozosvikawo tobva tangorarawo kana 2-3 hours totomuka todzokera kumabasa kuavoida domestic violence kuitira kuti tisarohwe nevakadzi, because hanzi vakadzi ndo vari kutirowa. Wototi vanhu vakadaro ivavavo votaura kuti zvoni i-opposition ipi, vanotobvuma kuti vari kurohwa nevakadzi futi. Miraika nini vanhu ngavamiswa. Umwari kuti what is clear is Zimbabweans are not gullible and stupid as you ZANU-PF thinks. ZANU-PF doesn't understand what disaster they created to itself. Umwari kuti iwe unenge unorwara vanhu vapi manje vaunoreva? After all, is this the presidential term limit legal? Usanyepere kudzungaira iwe mutengesi akomana shame. Zvakaoma varakashi aunongotukwa unonzi murakashi. Iwe urutotemba kuti uri senator, urutotemba kuti uri opposition leader, utanga kutonzi murakashi. Umwari kuti your father and your mother have been wasted their night for you to be born. Nonsense. You are a disgrace. Second Morris chakadaro masteona chadotaura narubata nzeri dzango hasha inini kuna vamwe vanhu vanenge vasirimo munyaya iyoyi. Vamwe vanenge vasirimo munyaya iyoyi. I list yacho rakakura ndingarambe ndichingotaura zvinhu, but vanhu vari kutaura kuti Tshabangu usataure on behalf of vanhu veopposition, because chinonzi opposition haisi chinonzi chakasara ioneka kune Mwonzora. If you guys still remember Mwonzora akatoti awina political party, harvest house, everything, but akangosara nedzita nedanga risina kana why ndobva dzabuda dzese. The next thing ndobva vanovaka rimwe danga triple seat, danga iro ndobva ranohaijegwa rikangosiyiwa rikatorerwa vamwe vafudzi vanga varimo, but why dzabva dzaita se bva saka akangosara futi danga rangosara netuwafudzi tumwewo like mufudza mumba anochinjwa ka, but danga why dzinenge dzichingochinja. Chinonzi opposition haisi political party, chinonzi opposition ma-ideas evanhu vari kupikisana nezvinhu zvinenge zvichitaurwa zvichiitika negovernment. Ameno kana ndataura zvinonzwisisika ipapa. Asi vanhu vachishamsika, Kuliyen TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kuliyen, yeah. Information need brilliant, yeah. Everybody say Kuliyen.